Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions tichingoti maswera sei kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndini wevamwe avo vaiti uroyi hakuna. Ndaiti vabereki vangu vakandiudza kuti ningi uya anoroya. Ndaingoti zvimwe kuda rainge riri godo, sezvo tainge tiri vanhu vainge vachitambura kunyange kuvillage kwedu. Vaiti kana vakati ningi uya muchimuona achikohwa kudaro enhau yekuti ane divisi rake, ndaingoti ipfungwa dzevanhu vanotambudzika. Mukomanashi, asi ndakazozvionera ndega apo pandainge ndava kushandira imwewo mhuri kuBorrwdale, uko vakabva vachizoenda neni kuChipinge, ndo kwainge kuri kumusha kwavo. Saka kwainge kuine bira iro rainge richiitwako kuChipinge. Saka taenda kokuya mukoma, pane zvimwe zvavakandiitisa zvechivanhu, even though ndainge ndisina dzinza navo. Then ndikabva ndachizotanga kurwara kwemakore 8 years ndisingazivi kuti ndainge ndichipenga. Ini ndichizviona, ndaitozviona ndatoroorwa nemurume wamadam boss vangu, uye zvikare tatochata. Hama dzangu dzose dzikatoungana, ndikatoita pamuviri pekutanga ndikazvara mwana wangu, ndikazozvara zvikare umwe mwana. Saka vana vangu ava ndaitofamba navo. Dzimwe nguva ndaitofamba ndakabata chimuti ndichita sekunge munhu ari kudhiraivha. Izvo ndainge ndichitodhiraivha chimuti, but mumaziso angu ndaizviona ndichitofamba nemotikari. Kana mukaona vanhu vaya vanenge vachirasika njere, vanhu weye muvanzwere tsitsi, nekuti ipo paya uchimuona achiita zvaanenge achiita, iye mumaziso make anenge aine rimwe vision raanenge achitoona. Anenge achitoona kuti iye anenge ari right, imi ndimi munenge muri wrong. Ndaitozviona nditori nevashandi. Mukoma, ndo pandakadzidza kuti zvechokwadi urombwa huriko uye zvekare varoyi variko. Saka zita rangu muchangonditi Sarudzai, uye zvekare ndainge ndichishanda mune kamwe kashop muHarare. Ndokubva ndachizonzi naamai vandainge ndichishandira, ivo vainge vava kuda kuenda kumheri kwemakungwa. Imba vainge vatotengesa nechekare mushure mekunge vashayikirwa nemwana wavo. Saka vakabva vachizoti vainge vava kuda kubuda muZimbabwe. She was a single woman, uye zvekare vainge vakafirwa nemurume wavo. So vakabva vati pain yavainge vainayo it was too much, ndokubva vati vainge vachida kuenda kumheri kwemakungwa. Vakabva vati asi Sarudzai, unoshanda ende unoteerera. Ndine vamwe avo vandakataura navo, ndakavakumbira kuti kana vachida Maid vange vachizokutora. Saka mukoma ndaisatozviziva kutoti vanhu ava vainge vachitozivana, even though mukadzi uyu ainge akafirwa nemwana nemurume, but murume wake kuzofa kwaakaita dzainge dziri mhiko dzainge dzakakanganisika. Pane umwe weukama uyo ainge akaenda kun'anga, ndokubva anoita go back to sender. Saka murume uya akabva achizotanga kumuka mushure mekunge afa, ava kudzoka kumukadzi wake achiti kwauri, ko iwe uchiri mupenyu sei? Because tose tinofanira kuti tinge tichifa panguva imwe chete. Saka mukadzi uyu ainge ava kungogara achingoona chipoko pamba pake ipapo, ndokusaka akabva achizoita zvekumhanya-mhanya kwava kutengesa imba. Mushure mekunge atengesa imba kwava kubva achizoenda kumheri kwemakungwa. Handina kuziva kuti ndainge ndatobuda mumaoko evanhu vainge vaine urombwa hwavo, kwava kupinda zvekare mumaoko vamwe vainge vaine urombwa hwavo. Mukadzi uyo wandainge ndichishandira ndainge ndisina kukwanisa kuona kuti iye nemurume wake vainge vakaromba, because ndainge ndichishanda kushop. Saka nguva zhinji taingoswera tiri kushop, kana kuti dzimwe nguva munengina wake ndiye aiuya achizondimaneja. Asi apo pandakazombogara naye tichiklina, ndipo pandaipota ndichinzwa zvimwe zvinhu zvainge zvichifamba muceiling, kunyange zvikanzi munhu anenge achitya makonzo nemaspider, but zvemukadzi iyeye zvainge zvakanyanya. Aiti kana akangonzwa chinhu chinenge chati guju muceiling, obva atoya, obva amhanya, obva amira kumashure kwangu achiti uri kunzwa here kuti
pane zvinhu zviri kufamba muceiling. Ndaibva ndati aiwa makonzo. Iniwo semunhu ainge asingabhilivhi kuti huroyi huriko, ndainge ndisitomborina kana fiye zvekuti iye akasvika pakuti sarudzai haumbotyi zvachose. Rimwe zuva apo magetsi paakaenda, imba yake yainge iri double story, saka ainge ari upstairs. Ndokubva atanga kuscreama magetsi paakadzima, ndokubva ndachizoenda upstairs. Apa ndakatombotanga ndaenda zvangu kukitchen ndikanotora makendle, kwava kutobatidza makendle angu ndikasiya rimwe mukitchen rimwe mudining, kwava kuchizoenda ndakabata rimwe racho ikoko kwaainge ari. Apa ainge achingoridza mhera achiti sarudzai uyakani, ndiri kutya kana kubuda mubedroom mangu, kasika nguya. Akazotokumisidzira ava kupopota achinditi kuri kuitei, ingawani ndiri kuti huya kuno. Then ndokubva ndaenda kuya, asi ndichifamba ndainzwa sekunge kumashure kwangu kwainge kuine munhu ainge achinditevera. Ini ndainge ndisitomborina kana basa nazvo, ende kutya ndainge ndisingatombotyi zvachose. Ndokubva achizoti ainge achida kuti ndinge ndichirara naye mubedroom make semunhu ainge akafirwa. Ndakangoti zvimwe kuda ainge angori nekutya kuti akabva mukufirwa nemwana, apa akafirwa zvekare nemurume, izvo aitopota achitoona chipoko chemurume wake because ainge akaitirwa a go back to sender. Ndokubva achizotiza muZimbabwe. Asi asati aenda kumhiri kwemakungwa akatanga aenda neni. Ndokubva vanhu vaya vabva vachizoti ivo vainge vatoriwo pakutotsvaga musikana webasa. What I did not know mukoma ndezvekuti vainge vakatoita musikana wavo webasa wekutodzinga. Ndakazoti ndaenda kucottage ndopa ndakatoona kutoti mainge mutori nehembe dzainge dzirimo dzemukadzi nemurume vainge vachishanda vari garden boy naMaid. Vakazoya vachizotora hembe dzavo, but ndainge ndatova nenguva ndichishandapo. I was so happy, ndikati Mwari makanaka, ndawana basa. Apa mainge muri mugore ra2006 apo pandainge ndava kushanda saMaid kuBorrwdale. Basa rangu rainge riri iroro rekucleana, kubika, kuchengeta vana uye zvekare kugara ndingori busy. Madam boss vangu vainge vari munhu vainge vasingadi kuona mushandi wavo akagara. Then one weekend mainge muri muna November vakaenda neni kuChipinge. Zvinova zviri zvinhu zvakatondishamisa, even though ndainge ndisinganyatsokuziva zvine chekuita nezvechivanhu, but ndaiziva kuti muna November vanhu havachati, vanhu havaite zvekutizisana, uye zvekare mwedzi wekuti vanhu vanoita zvekurapa ivo vanenge vakagara vasingarapi. Takaenda kuChipinge mukoma, kwava kubva zvachizonzi kwainge kuine bira rainge ririko. Dai ndakaziva ndakaramba zvangu, but nenhau yekuti ndainge ndiri mushandiwo wavo, vakati kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichienda navo because ndainge ndiine bond nevana vavo, uye zvekare vana vavo vainge vachindifarira. Ndaiti kana ndikambodzokera kumba vana vavo vaitochema. Ndobva ndakasika ndadzokerako kuBorrwdale ikoko. Then after that mukoma, mushure mekunge ndaitiswa mhiko ipapo pabira racho, ndakangonyangarika. Hama dzangu dzinoti dzakanditsvaka dzikandishaya kwemakore awo anokwana kuita 8 years. Vakabva vachizondiwana mainge muri muna 2014, but muna 2014 imomo mukoma ndakazviona ndichitofamba ndikazvibvunza kuti ko zvandiri kufamba ndisina bhutsu 1, uye zvekare ndakanzwa rimwe zimunhuwi ndikati ko zvandiri kunhuhwa 1 kuzozvitarisa kudai muglazi reimwe shop. Ndakaita sekunge ndichazvitiza mukoma. I found myself ndiri muHarare muCBD, ndiri padhuze nerimwe zibhini. Apa ndainge ndichitaura nevana avo vandaifungidzira kuti vainge vari vana vangu, but zvainge zvitori zvikwambo. But ndakazoti ndava kutanga kuita right, ndakazvitarisa muglazi, kwava kubva ndachizoona kuti avo vandainge ndichifungidzira kuti vainge vari vana vangu vainge vasimbori vana mukoma. Dzainge dziri mengo 2 idzo dzandainge ndagadzika murodhi ndichifungidzira kuti vainge vari vana vangu, ndichiti musatambira murodhi munotsikwa nemotikari. Dzainge dzitori mengo dzainge dzakatozviorera nechekare. Saka mukadzi wemurume uyo wandainge ndichishandira ndakagara ndazviona kuti ainge ari munhu
aiita zvekubata-bata. She was a teacher at a private school. Aingoenda zvake kubasa, but murume wake ainge aine mari. Murume wake akambondisvitsa shoko mazuva ekutanga pandakatanga kugara pamba pavo, but ndikabva ndachizoramba. Haana kuzombondinetsa zvekare. Zuva iroro apo patakaendako kuchipinge, vane chimwe chibhodhoro chavakandipa. Chibhodhoro ichi mukoma chainge chiine mafuta. Vakanditi ndinge ndichichirasa chibhodhoro ichocho. Murume wacho apo paainge achidhiraivha, takazoti tasvikako tiri pabira, ndakabva ndachizopiwa drink, but ndakati ndatanga kunwa drink iroro ainge ari mazowe cream soda, ndokubva ndachizotanga kunzwa dzungu. Mukoma ndakatorwa ndikaendeswa kumakula nezvimwe zvandainge ndava kuitiswa. Ndainge ndava kusazviziva, but ndainge ndakabata mutsvairo. Mutsvairo uyu wainge wakanyorova uchiratidza iwo kuti wainge wava nemazuva, wakangonyikwa mumvura. Ndakabva ndanzi ndinge ndichipfugama, ndikanzi ndapfugama kudaro ndinge ndichitanga kutsvaira guva ragogo vavo. Ndakaritsvaira mukoma. Pandakazosimuka ipapo ndainge ndava kungoona nyika ichingotenderera. I still remember mukoma kuti takazoti taenda kunorara, ndainzwa kuti painge paine rima rainge richiuya rondigara kumeso kwangu uku. The last sound that I remember is ndakanzwa nyuchi. Nyuchi iyi yakapinda mukicheni matainge takarara. Nyuchi iyi mukoma yakaramba ichingobhururuka ndokubva yachizouya ikabva yachizomhara pahuma pangu apa ndainge ndichitya kuti kana ndikangoita imwe movement nyuchi iyoyo inobva yachizondiruma. Nyuchi iyi yakapinda mumusoro mangu, then ndipo pandakabva ndachizongoona zirima riya rakangouya rikangoti bha. Zirima riya rakati rauya rati bha randivhara muviri wangu wose. Mukoma nachi ndipo apo pandakabva ndachizotoona kutoti ndainge ndava kutorarama humwe upenyu. Ndakaona tatodzoka kuHarare ende ndainge ndava mudzimai wechinumber 2 wemurume wamadam boss vangu, uye zvekare ndakatoona kutoti madam boss vangu vainge vachitondifarira. Taitoswera muswero wese wezuva takangogara pamasofa tichiona mamovie, tichiratidza kuti tinowirirana zvisingaite. Ndakabva ndachizorutsa nerimwe zuva vakabva vanditi Saru watova nenhumbu iwe. Then that was when murume paakabva ati ainge ava kuda kundiroora, akaenda neni kuvabereki vangu. Zvose izvi zvichiitika mukoma zvainge zvisingaitiki for real, but zvainge zvichiitika mumaziso mangu. Ndainge ndava kuona mavisions, then ndokubva ndachizoenda naye ndikanoudza vatete vangu kuti ndainge ndakapfimbwa nemurume wandainge ndichishandira. Mukadzi wacho ainge achizviziva ende ainge achitoti barika iye ainge achitorida. Then ndipo apo ndakabva ndachizobvisirwa mari. Ndabvisirwa mari mukoma, ndakabva ndachizobatira pamuviri. Pamwana wangu wekutanga ndakaita mwana mukomana, then wechi2 ndokubva ndachizoita mwana musikana. Asi chaindinetsa mukoma ndechekuti mwana uyu wekutanga pandakamuzvara uye zvekare newe number 2 like vaikura very fast. Apa ndakati ndaenda kunobetserwa, hamene kuti chichaitika. Ndaitonzwa pain yemunhu ari kutozvara, and then pandakazodzoka vana ava vaikura zvimwe zvandainge ndisingambonzwisisi. By the end of the first week vainge vava kutotaura neni, but vachitaura neni kudaro vainge vachitoita sekunge vanhu vakuru. Seuyu mukomana paakatanga kuvhunduka ndakatombomutiza mukoma, because akati achitaura neni aitaura achita sekunge munhu mukuru mudhara chaiye. Zvekare nehanzvadzi yacho aitotaura sekunge kamukadzi kakuru. Saka zuva iroro apo pandakazongonoti pembenu ndiri muHarare ndakavhunduka kwava kuona kuti ndainge ndichitofamba ndisina kana bhutsu ndiri muHarare mukoma. Ndakapfeka marengenya uye zvekare ndainge ndakagadzika mengo dzangu mbiri ndakadziisa muroad ndichitaura navo ndichita sekunge vainge vari vana vangu. Pane umwe murume mukoma, murume uyu ndiye akaita zvivindi zvekuya kuzotaura neni. Ainge ari muprofita wekubudiriro uko. Ndiye akauya kwandiri akandibvunza kuti kochi chiri kuitika unonzani, because ndakatanga kuchema
ende kuchema kwandainge ndichiita, even though ndainge ndichionekwa kuti uyu munhu uyu anopenga, but ndainge ndava kuchema ndichiti ndibetserei, zita rangu ndinonzi Susan, name hidden, kuno handizivi kuti ndiripi, vabereki vangu, baba vangu vanonzi Ningi, amai vangu ivo vanonzi Ningi, handizivi kuti ndiripi, ndibetsereiwo nditsvake hama dzangu. Murume iyeye akabva achizouya pandiri akandibvunza, ndikabva ndachizomuudza zvose zvainge zvakaitika, kuti chandainge ndichiri kurangarira ndechekuti ndakaendeswa nevarungu vandainge ndichishandira kuchipinge, apo pavainge vachinoita zvebira ragogo vavo, asi tasvikako ikoko kwava kunotsvairiswa guva ragogo vacho nemutsvairo wainge uri munyoro. Kubva ipapo ndo pandakabva ndachizotanga kurasika njere dzangu, uye zvekare mango idzo dzandainge ndakagadzika murodhi ndaitoona sekunge vainge vari vana vangu. Saka vanhu vazhinji vakazondinzwira tsitsi. Ndokubva murume uya neumwe mukadzi akabva achizoti handei naye kuCentral. Ndakatorwa vakaenda neni kumapurisa, ndokubva ndachizotanga kutaura zvekare nyaya yangu. Mukomanashi, vanhu vaya vakazoti vaenda kunobvunzwa kuti vainge vachindiziva here. Vakati hongu vainge vachindiziva, asi vakabva vatovhura case vakandimhangarira kumapurisa, ndikatombosungwa vachiti ndainge ndakaba mari yavo, asi handina kana mari yandainge ndakavabira. Hama dzangu dzakazouya dzikandiona kwava kuchizoburitswa nebail out. Ivo vakabva vachizowithdrawa case iya kurakidza kuti zvainge zviri zvenhema, nyaya yavainge vakandigadzirira. Ndokubva ndachizotorwa ndikaendeswa kuparenyatwa mukoma, but ndaiti ndikabvunzwa nana chiremba nemanesi, because pfungwa dzangu dzainge dzisati dzanyatsokudzoka panzvimbo. Ndaipota ndichivhunduka ndichichema, because ndainzwa zvekare sound yenyuchi iya. Saka ndaiti kana ndikanzwa sound yenyuchi iya yandakanzwa ikauya ikapinda mumusoro mangu mishure mekunge yamhara pahuma pangu, ndaibva ndatanga kuchema ndichiti zvava kuda kutanga, ndava kuda kutanga kupenga, ndibatsirei kani, ndibatsirei. Saka ndaiti kana ndikabvunzwa nemanesi kuti unomboziva here kuti tiri mugore ripi, ndaibva ndati tiri muna 2006, because ndo zvandainge ndichiri kurangarira. Ende vaiti kana vakanditarisa vobva vanditi tiri muna 2014. Ndaitanga kuchema kuridza mhere mukomanashi. Then ndo pandakabva ndachizobuda muchipatara, ndikabva ndachizoenda ndikatanga kugara kumusha. Ava vanhu ava mukoma seinemi yavo vanonzi vekwamtetwa. Kutaura nemi kudai, ivo vava kugara kuMozambique, ndiko kwavava kugara, asi kumusha kwemurume wacho kwainge kuri kuchipinge. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. After ndabuda muchipatara ndakaita nguva yakareba ndichitevererwa nevanhu vandainge ndichiona ndiri ndega, but ndainamatirwa nevafundisi vekuchechi kwaipinda amai vangu. Pari zvino ndinogara kuno kudziva rasekwa, ndiko kwandichati ndigere. Asi mukoma, dzimwe nguva ndinoita dambudziko rekuti kana malights akadzimwa ndinoita sekunge ndinonzwa vanhu vanenge vachiseka. Izvi ndo zvinoitika kwandiri. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndaiti uroyi hakuna, asi ndizvo zvavakazosangana nazvo. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.